So iyi ndiyo list yamuri kuona yemaprofita akakwanisa kuenda kunokwidza kumutambo mukuru. Let's find out kuti who are these people. Zvakaoma. Hello guys, how are you? My name is SGP. Tukudai kusangana pano pasekuru kudo pikicha. Yes, pa BNZ breaking news Zimbabwe. Apo tokupakuraidza nekedzipisa. Anyway, we don't want to waste time. Kutongo kumbirisawo panyaya dzekusubscribe nekulike video. Yes, zvinotoita kuti mhuri dzedu dziwane chowiri. Ndo mabasa acho asara muZimbabwe tingadi. But anyway, let's jump into today's business. As you can see, we have an array. Yes, a line. Yema men of God. You can see the first thing which got as a first thou. You can see Nzara. You can see struggle. You can see kuti zvinu azvina kumira mushe. And this was an opportunity of a lifetime yekuhina million just by saying zvinu zviri muhongo maprofeti makandiwa. Vakangwara dai vakatotengawo munhu ari padhuze naprofeti Makandi vakaenda nechimuti. But you can see kuti panga pakaipa. Those guys vari kubuda apapo they just exposed themselves. And I wonder kuti machechi avo achine vanhu here vari kuenda after the experience. As for me, I would love to say kuti aiwa ayo haasi maprophets. Those are clowns, those are content creators, those are chancers who wanted to seize this opportunity, or who seized the opportunity actually but failed to walk away with a million. Especially the nature pakona pandiri pazasi dzakatsuka idza. He ended up praising Prophet Emmanuel Makandiwa pa interview yandakaona achitwa na Zigo, mentioning kuti Prophet Makandiwa surely is a true man of God. Because I've been going through my comment section in social media, njiverenga hangu nchida kubvunzwa kuti vanhu vari kufungei nedzi event yanezuro. There's this notion yekuti people believe kuti vanhu vese vakauya ava vakatengwa naProphet Emmanuel Makandiwa. People believe kuti these were church members. Vakangoita gudze mudungwe maplace holder vakamirira havo dzavanga vakateya. Yes, of course, we're talking of Prophet Miracle Paul. Ndo vaidikanwa. We were expecting T. Freddy, we were expecting Hubert Angel, we were expecting Pastor Ian Glove. Ndo hove chaidzo dzine makgs akati kuti dzaifana kubatwa nemambure aya, but mambure aya akazozvibata ega. Pakaipa guys. Inini I saw these guys as just clowns, you know, who wanted to take the opportunity and utilize it to their own benefit by appearing in front of such a big crowd. I think people are busy following these guys right now, looking kuti ndivanani, what do they do, you know. So kuna vakangwara, they use the opportunity. Vakapusa, he failed to use the opportunity. Instead yekutenga a socialite kuti advertise a page rako achiti follow ining uchimubhadhara, you were simply supposed to go there and register your name. Wotanga kuita comedy dzako ipapa pamberi pevanhu uchirova zvako dondo. Ko ndiani aigozowina? Iwo Prophet Makandiwa vakataura pachezvavo kuti kana ivo vanotombopotsawo. Saka vaitongoti Prophet munotombopotsawo kaini. Saka ini ndangoitawo seiwo, ndangopotsawo. So panga paine open back door rekubuda naro kana zvichinge zvaramba. There was nothing to be ashamed of. So these guys were not ashamed of anything, and they did not manage to prophesy what was in Prophet Makandiwa's pockets. Yes, of course, panga paine binocular, panga paine HIV test kit.
kana vaitya kuzonzi vari edzi ungadai vakatotora maspiritual binoculars ezviri kungoona so kana prophet Tifred waigona kutoti uyatichinjani vokupaiwo maspiritual spectacles vosara nemaspiritual binoculars vangadai vakati upgrade or else ungadai wakaupgrade uriwe. So inini zvangu, these guys are small boys. Those that not small boys but Nigeria, you small boys, what are you looking for? Though anonzi my small boys, these guys were not supposed to be there. Isusu taida Prophet Miracle po, taida Tifred, taida Hubert Angel, Ian Lovu, Doana taida. Kwete my small boys. These are small boys. So this list just fascinated me, zvangu. Kuti why told a million? Did these guys came for money or they came to show the power of God? It simply means that these guys came for nothing but money. And they are disappointed. Not them alone, but their congregants, their church members are also disappointed worse. Imagine looking up to a person akadai wanoenda kuCuclash otadza kutora mukombe. Asi masports kaya anonzi kumhanya kwekuzvarwa. We're talking about munhu anoclaima kuti anoshanda neHoly Spirit, anofambidzana neHoly Spirit, anodyidzana neHoly Spirit, anonyeya vamwe neHoly Spirit. Saka tikutaura zvekuti une power capable yekutaura chero chinhu chiri pasi pemvura. Because the Bible says the Holy Spirit is omnipotent. The Holy Spirit is everywhere. Saka Holy Spirit itongori muhomwe yedu kudza kuti takatobvira kudhara tatoripo zvitoiswa mune chakati nechakati. Saka the fact that these guys failed, it means they are using or they are working with another type of spirit or spirits that are foreign to the Holy Spirit or Christianity. And it also concluded kuti the prophets that we have are fake, they are pretending, they are self-styled, they don't have anything to do with the Holy Spirit. And this is a wake-up call, especially to Zimbabwean Christians. The only thing that I can encourage you to do is to stop daydreaming about visiting a prophet and start working hard kubasa kwaunoshanda. Then you pray to God for miracles, not to go asking for these guys for miracles and prayers. These guys are just clowns. They can help you with nothing. If they open a verse in front of the church and read it to you, that's enough. The rest you do it on your own. You kneel on your knees and you pray on your own. That's all I can say. Otherwise, these guys hapana zviripo. Anyway, tasvika kukupedzisira kwelist yedu yemacommedians. Anyway, pazongoshopa zvishota zvapo Prophet Madungwe, but it seems as if Madungwe is very, very intelligent because haana kuregister and did not participate in this because zvinoratidza kuti Madungwe is very, very intelligent. Don't forget to subscribe, like and share the video. Until we meet again in the next video, salute.